Baby ndokuda. Tinde unongoti unondida zvenema. Ndiri serious. Usati wakambondisa pa profile pic nemakaye. Ndokusanhasi. Indongokuisa pa profile pic ndingokuisa waombondisi. Ndokuisa nasi manero kana. Uda chindikuitira orange. Toda S8. Next week chayubi. Ndokuigira S8. God zangu kuti ngwa mangwana shando. Sure baby. Ndokudza baby. Usadaro kanitendai. Mary chimbomira kanne. Aiwa usadaro kani. Isitakuenda isu. Ndautekera chikendi. Tatunonoka kumba tozokona manero. Ora chimbarude kokawanje. Kuona manero kana. Kopesi. Ndoona manero tendai. Okay, saka tosangana pana mandizi. Varga kuya tistinoye koko. Alright. Lisa hande chanonoka kuya Baby bye. Tenda ku terrific Tuesday kama mkwani. Bye bye. Nimenda kupa one. Last one. Bye. Bye. Tashuka kumba tononyepera mama uti twenda kumvura tonoona vana tindi Shona ndoitotamba pana zvimwe iwe mai avana promiswa S8 asikana la gore rino Shati ndeyo. Asanye birusha. Lisa, mira one zako. Ndokaputita this week kamera one. Manje kaya posa manje kaya. Ewe. Kutoka itisa. Kudarika Lisa. Baba kakashata. Mira tuone. Mira uone. Chibaba usanye birusha. Mira uone nini? Doka bali kakapata baba. Mama, tamboenda kuchiborani. Nema zano. Dambudziko renyu nderei? Ndapfura nekupaki kwenda kawana tumwe twenyu twakamira nevakomana mupaki imomo. Mama, rudo harina zera. Uri sema Mary nyarara zvako. Uchine mukaka pamunhu unotaura zvekuti rudo harina zera. This is 21st century mama. Asikana, ndakabva neko. Ndaimbovawo musikana ndisati ndava amai venyu. Garai pasi, ndoda kumbokuudzai nyaya. Ko kuchiborani. Kana ndakuudzai nyaya, mozoenda kunoona tuvakomana twenyu. Kwamuri kunyepa kuti muri kuenda kuchiborani. Yatigare kwacho kare. Paiva nevasikana vaviri vaive mukoma nemunin'ina vachigara nevabereki vavo. Vakati vasvika nguva yokuroorwa, varume vakauya kuzovaroora. Vasingazivi hama dzavo kana nekwavanobva, vakabvuma kuroorwa navo. Vabereki vavo vakaedza kuvatsiura, asi havana kuvateerera. Hanzvadzi yavo yakabvuma kuvarodza. Chaisozivikanwa nevasikana ava ndechekuti varume vavo vaishanduka kuita shumba. Ndo chikonzero chakaita kuti vabve kure kure kuzovaroora, kuitira kuti kana vasimba vozovadya. Mazuva ose vaiuya nenyama kuzovapa kuti vadye, asi hanzvadzi yavo yaishungurudzika kuti nyama yaibva kupi. Asi hanzvadzi dzake dzaimutuka akadziudza. Nerimwe zuva hanzvadzi nekushungurudzika yakavatevera varume ava kusango kwavaienda. Vasvika pakati pesango vakashanduka kuita ndokuvhima. Akavanzwa vachiti vanoda kuzodya vasikana ava manheru. Hanzvadzi yavo yakagadzirira chimuseresere chiya chakada kuita sendege, ndokumhanya kunoudza hanzvadzi dzake, asi havana kuzvitenda. Asi pavakazoona vachishanduka kuita shumba, vakazomhanya kuchiseresere vakatiza. And then chichakazoitika, vasikana ava vakazodzidza chidzidzo. Vakadzidza kuti munoroora naVematongo, munhu aunoziva, kwete munhu wese wese awangosangana naye. Dai vasikana ava vaiziva kuti varume vavo vakabvuma kuti vavaroore, vaizochinja kuita shumba, vangadai vakaramba. Asi vane mazuva ano munongodanana nevese vese vamunenge maona. Chamusingazive ndechekuti Satana usingazive akashata kukunda unoziva. Chiende zvenyu kuchibhorani, asi rangarirai
kuti varume ava vanochinja kuita nyoka pavachakusiyai mane nhumbu neutachiona hwepabonde.